Ndo zvamunotaura kuti even Chiwenga kana Chamisa akaenda ikoko chake chacho pane pasina because varume vane simba kari military. Azvigone kuti vaChiwenga vasenzese Chamisa kana kuti vatume vanhu kunoda kunoabuse nekumobilize Chamisa nekumotivate nekudini kana kuti akutora vanhu vaChamisa. Azvigoneki. Makazama kuda kuvatora pademonstration vanhu vakabvuma here? Ndoda kuzama kutaura kuti vanhu vanoti Chamisa haadi kubatana nevamwe kana kuti haadi kushanda nevamwe kana kuti haadi kubatana nevamwe, vanhu ngavataure chokwadi. Chokwadi chaicho. Zvingani zvamatuka Chamisa, zvingani utsinye hwamaitira Chamisa. 1 makamushungudza 2018 kumatare chaiko makarhiwa, but makatsvaga mastatement ekungoda kungoti chete mutsvage kuvhara kuti muti nyaya yakapera, nyaya yapera, maya Chamisa adyiwa. Maelection chaiwo makadyiwa, mukashungurudza vanhu vake, mukapfura vanhu vake 2018 muri mese nana Chiwenga vacho ivapo. Nhasi uno munomanikidza kuti Chiwenga ngaenda anobatana naChamisa. Chamisa haana kana chinhu chaakaitira ZANU-PF kana kuti chinhu chaakaitirwa naChiwenga, but ivo ndo vaitobudisa maspeeches avo nemavhauga wedzi avo achitonyomba Chamisa nekumutukirira. Saka iye Chamisa imbwende yakaita sei? Akanyanya kupusa kuita sei zvokuti vanhu vangatomutora kutomusenzesa kumushandisa, vanhu vangatomushandisa kumusenzesa kukambeni naChiwenga paground. Ndo zvamunotaura kuti even Chiwenga kana Chamisa akaenda ikoko chake chacho pane pasina because varume vane simba kari military. Ungataura chii kana kudhimanda chii? Saka woenda kobatana naChiwenga kuti aitwe minister kana kuti chii, I don't know, kana kuti ambassador. Ndizvo. It's obvious kuti once Chamisa aenda kunobatana naChiwenga, it's obvious kuti kana vakabatsirana kubvuta chinhu ichi, it's obvious Chiwenga hambofa akabvuma kuenda pasi paChamisa. Zviya zvokuti kwai kana nyika yazotogwa aiwa vainozogara pasi nemashoko aChiwenga aya aitaura 2018 aya okuti chinhu tisi takachibvuta ichi. Saka Chiwenga uri busy, uri serious kuda kutobvuta chinhu. Saka uri kutsvaga vanhu vekushandisa, especially kana vanhu vari mumagurupu ava vari kushandiswa zvinji vacho kubvuta chinhu ava. Vanhu vari mumachannel wesa kusenzeswa kubvuta chinhu, havasi kusapota zvokuwaka nyika kana kusapota zvokuti vaumbe nyika, asi kushandiswa kubvuta chinhu. Hazvive zvakaita iwe kumba kwenyu iwe kana ukanetsana nevanhu zvakaita sei kana banguru zvakaita sei. Ungatengesa musha wako here iwe kana kuti ungatiza musha wako here kana kuti musha wako unotourambira even pakatotemwa munhu pamba penyu, pakatemwa munhu nedemo mukatotema munhu, asi still musha wenyu mukautiza here kana dzinza rako ngariramba here. Saka vana Chiwenga vari kuda kushandisa vanhu, ende vanhu vari kubva kushandiswa vari muWhatsApp group wese apa. Hapana vanonyebera kuziva vanhu ava, kana kuziva kune kuripo baba. Ndo nhema chaidzo. Hapana, even vakaenda kuchikoro chaivo vamwe vari kushandiswa, vakatodzidza kuti darika chaiko kutoenda kuita madegree chaivo, vakatoenda kumacollege nekumauniversity chaivo, vari kuti darika vanhu vakaita maPhD chaivo, vanhu vakabvuma kushandiswa naMonzora chaiye. Asi nhasi uno vakazosiya vadhambwa, vasina nhasi uno havasina bato. Vanhu vakabvuma kushandiswa naShabangu chaiye. MaMPs yacho akashandiswa naShabangu, akafunda chaiye, madhokuta, malawyers yacho. Saka handokuti what about pombi yadonhawo zvako. Saka vanhu vanobvuma kushandiswa, vanhu vanoitiswa zvinhu zvakadhakwa, zvakapusa, zvinoitiswa vanhu. Vanhu vanoitiswa zvinhu zvakasiyana siyana, zvinhu zvakafa, fumuka zvakafumuka. Ndo dambudziko riripo. Hazvigone kuti vaChiwenga vasenzese Chamisa kana kuti vatume vanhu kunoda kunoabuse nekumobilize Chamisa nekumotivate nekudini kana kuti akutora vanhu vaChamisa. Hazvigoneki. Makazama kuda kuvatora pademonstration vanhu vakabvuma here? VaChiwenga ngavaite vanhu vavo paground. Chakatarisa kuti vasadiwa nevanhu kana kuti vasaita vanhu vakawanda paground chii? Inhau yeutsinye hwavo hwavakanga vachishandisa vari kuZANU-PF, inhau yemashoko avaitaura vari kuZANU-PF, inhau yeutsinye hwavakaita. Dai vakatovabvisa nyika vakatora havo Chamisa vachimisa pachigaro zvazvitori nani, because already Mugabe anga asiya ataura izvozvo. Kana kuti dai iye Chiwenga pachezvake akatonga nyika pachake iye, isusu nhasi tikadai tiri kufara.
Saka vana Mutsvangwa vari kumutuka kana naMabel chinomona because vanoziva kuti Chiwenga hai vanotomutora sokuti adzimo anosenzeseka because vanondoziva kuti vakamushandisa zvakawanda zvese zvaaita zviya zvaaishandiswa nevanhu vachimutuma vana Mutsvangwa. Saka vanoziva kuti hapana zviripo apa. Saka Mutsvangwa ari kuti haagone kutonga nyika Chiwenga. Vanozviziva because vanoshanda naye muZanzibar, vakashanda naye mubato imomo. Imimiwo munhu zvako usina kubvira washanda naye Chiwenga, usina kubvira washanda muZanzibar, usingatozive history yake, ndiwe unoti kwai Chiwenga akanaka. Chiwenga akanaka nokuti angotaura kuti pasine zvigananda. Sure, zvigananda pasina nazvo zvechokwadi. Kana neniwo ndinozvitsigira but ndinombobvunza kuti kubva kare keseka maopposition aya vakanga vasikava Chiwenga vachamisa vanga vasikatauri kana vatsvangirai kuti vanhu vari kuba zvatanga nhasi iri kutaura nezvazvo zvigananda izvi. Vatsvangirai vakasvika kufa vachingotaura kuti nyika yaparara. Even chamisana nhasi uri kungotaura pese pese every time kuti nyika yaparara. 2018 chamisa aingotaura the same marari ese aitaura marari ese zvazosimba nekuti zvataurwa naGesa kana kuti naChiwenga. Shame. Shame nokuti zvataurwa naChiwenga saka zvazonaka. Chamisa ndo zvakanga aitaura kubvira maelection ese aya achitaura kuti ngatigadzire nyika, nyika yaparara, nyika yafa, mari dziri kutorwa, mari nemari dziri kutorwa. Zvatanga nhasi here nyaya yemahistory yekubiwa kwemuzvinhu munhingirikeni. Itrick yokuda kupinda naye muwanhu chete, yokuda kushandisa inzwi rezvigananda kubvuta chinhu, but zvigananda zvakagara zvirimo vachishanda nazvo vana Chiwenga varimo kubvira 2018 kubvira vana Mugabe vachiripo, vana Obed Mpofu zvigananda izvi vanhu zvavakubudisa nhasi uno izvi. Ingakwese kubva panguva yaMugabe vakanga vachitoshiyana vanhu mari. Chiwenga nana Obed Mpofu vaipana namari madeals avaita vanhu. Ari general achivharwa mari vanhu. Instead yekuti protect nyika. Wakaprotecta here nyika yacho. Vaipuwa mari vachidya vanhu. Mauto. Iye Chiwenga. Saka chii chingashamisa, chinganzi chinoshamisa, because opposition yakagara ichitorwisana nehuori ihwo kubva kudhara ichitingati chinje zvinhu. Vana chave Chiwenga vachiti tokushashangai tokupedzai semapete. Nyaya yekushandura nyika iyi yakakonzera kuti vachamisa vatinda kumbutaomba bato. Nyaya yekushandura nyika yakakonzera kuti vatsvangira vaombe bato chii? Anditi huori. Matichers vakanga vaidemonstrate vasingapuwi mari. Iko zvino muZimbabwe manesi haapuwi mari, masoja haapuwi mari, maticha haapuwi mari, manesi mapurisa hapo. So all civil ashandi even mumamines makwari chaimo vanopuwa mari, mabhondi mamwe mari dzinolimitwa nehurumende. Imwe mari inoenda kugovernment yakawanda yacho puwa shoma. Saka zvikwerete zvingani, mabills mangani ematicha vaimanja nekuti vakada kubhadharwa mari dzavo dzemakore ese aya dzavanga vasichinyimwa imari ndo dziri kushandiswa kutenga mota. Ende chichada kukutaurira ndechekuti munzwisise maZimbabweans, ndini baba vachinogure, musafe makati kwa Chivhayo une mari kana kuti Tagwirei une mari. Mnangagwa une upfumi hwake hwaakawiga muzita raTagwirei, une upfumi hwake hwaakaisa mazita ana Chivhayo ana Saru asisa kupwa and so forth. Mari dziri kutenga motikari hadzisi dzaTagwirei, mari dziri kupuwa vanhu hadzisi dzaTagwirei, mari dziri kupuwa vanhu hadzisi dzaChivhayo. Zvese zviri kuitwa zvese Mnangagwa itsotsi akangwarisa. Mnangagwa ndiye ari kuita zvinhu zvine mari yake, asi Mnangagwa ari kuita zvinhu izvi akahwanda, haasi kuda kubuda pachena ba. Vana Nanhirini vaiva vasevenzi vari kushandiswa kutungamidzwa kufurandi vana Tagwirei vaya. Nanhasi uno Tagwirei kana ukasiyiwa pamushando waMnangagwa kuda kusiyiwa kuti ashiudhe upfumi hwaNhirikini, upfumi hwake hwaID. Tagwirei ari kusiyirwa kushiudha because pakasiyiwa umwe munhu unofukunura zvese zvaID nemaministers mese upfumi hwavo hwese. Saka ivo vese vaminister vakagara pasi vakafurirana vakaonesana kuti isu ngatiisei munhu watinotsigira wekuti munhu iye unozosara uchichengetedza upfumi hwedu nenhaka dzevana vedu nezvinhu zvedu. Ndo vanaZimbabwe mubachosvinuraiwo mani. Nyaya ndeyekuda kudzirira upfumi hwavo. Nyaya maona
Mwandifonera. Saka inya bazo. Saka nyaya iripo ndeyekutizvo vanhu ava mukasavangwarira hapana inonzi tiroba ende ndiri kuona kuti Zimbabwe yese hapana kana varumbozvitsvagirudzana kuzviona kana zviongorora izvozvo zvinezvi zvamunangagwa zviya zveupfumi imari dzamunangagwa dzaakabadzira ma5 billion aya nemari dzimwe dziri kubiwa matenda ari kuitwa mafake tenders ari kupiwa nachivhayo anatagwire yese aya mari dziri kutendedzwa munyika dziri kunyimwa maticha dziya dziri kutorerwa maticha dzimwe dziya masoja manesi ndo dzese idzi imari yamunangagwa Emerson ndiye ari kuita zvinhu izvi Emerson akangwarisa paZimbabwe ndau kutaura chokwadi Emerson musatambe naye ayaya munofunga kufunga kwenyu imimi dai munangagwa anga asingazvide zviri kuitwa nanatagwire izvi kana nana chivhayo vaiswera vachizviita here even mai manje anaya kana vanhu vakatanga kupa vanhu chikafu asiri wezano kana kuti kutenga motikari kana kudini vanhu vanoswera vakushungurudzwa vanoswera vachithreatenwa vachiteeredzwa vanhu vakatenga motikari yakanaka stereki inodhura muZimbabwe unoteeredzwa but vai vasiri kuteeredza varume avo even now mukaona kuti sei Tagwire asiri kusungwa sei Chivhayo asiri kusungwa zvinhu zvamudhara zvinhu zviya varume variita madhues amudhara saka ndinoda kuti ndikutaurire chokwadi chiripo musafa makanyeba muchiti mari ndeyatagwirei mari ndeyanhingi Tagwire yakaitora kupi mari inodarika nyika vana Munangagwa vakabvira kuba from 1980 vari muhurumende up to now timbofunga kuti since 1980 vari muhurumende yaMugabe vana Munangagwa ndivo vanga vane masimba stereka muhurumende yeZanu vaiva zvingani imari yakanga anayo Mugabe achiripo even pakaita vice president vaMugabe futi zvakare nasuno imbo pafungai kuti atonga mai manje imari yaainayo utsotsi hwese hwaari kuita so nyaya iripo ndeyekuti Chamisa haagoni kumanikidzwa kuti anzi foswa kuti Chamisa imimi ndiye muri kumutuka makamudzvanyira mukamuita utsinye mukadini nhasi uno imimi munofamba muchiti Chamisa asi kubada kubatana nevamwe mopedza moti Chamisa ane bato here Saruwaka yakataura akati Saruwaka Chamisa une bato here saka Chamisa kana asina bato muri kumudirei muri kumutaura nezvezvake madi kutaura vanhu vane mapato vanhu vasvinwa nemapato kuti Chamisa haana bato ka madi kutaura vanhu vane mapato vanana madhuku vanana ningirikini ende munotozviziva vanhu vezano vanotoziva kuti hava kushandiswa zvidzoya vana Chiwenga vanozviziva ende vanhu vega mumedia mumafoni WhatsApp maYouTube machannel vanotozviziva kuti aiwa vana madhuku nevamwe vese hava kushandiswa vana Nandi naMasarira vese vana Monzora Shabangu vanozviziva vari kuziva the original opposition leader chaiye vanomuziva ende vari kuziva kuti even asina bato but vari kuziva kuti anovaremera kudarika iwo saka zvimwe zvacho vana veZimbabwe musabatwa kumeso musaitiswa musaishandiswa munhu uya anonzi Chamisa unodiwa unoteerwa nenyika uya saka vaida kuti Chamisa ukasapota demonstration kana ukasapota revolution chiya then iwo manje wochibooster wochiita power nekuti vana veZimbabwe vanenge vachifara kuti president zvinhu zvaanokuwirirana president vapindira saka vanhu votanga kufara vanhu votanga kukambena votanga kufara votanga kudini then vana vaneChiwenga vochiita stamina manje simba rokuchiataka ED manje vachimubisa pedza vanga vachida kukawira Chamisa kunze Chamisa haana kuramba Chamisa akati kana mada kuti batane ngazvive nana Mutongi Gawa wana maenzanise vedzimwe nyika tonyorerana pasi apa ndio chamunofana kuziva maZimbabwe Chamisa haana kubvira aramba Chamisa akati zvinhu zvese zvinofanira kuitwa manotsi kunyorerana pasika kuitira kuti Chamisa kaune wavanozobvunza kana kuzochema kana dai akazomudza even dzimwe nyika dzinogona kudefenda kuti hazvisiri izvo muri kuona ipapo manje vanoziva kuti hapabudiriri hapaiti because chinhu choda kugadzira chinhu chawo wana Chiwenga nyaya iripo ndekuti Chiwenga uda kubvuta masimba kune munhu waakapa chigaro not kuti Chiwenga uda kurira mareforms or kurira democracy or what Chiwenga uri busy kuda kufighta kutora position yake yakanga awimbisana naID vari vaviri ndo yaari kufighta ndo yaari kurwira iyoyo hapana vanhu vanombosungwa kana mbavha dzinombosungwa baba kana ende mai manje ano manje ndo zvamukuwadzisa Chiwenga manje zviri kumusekesana nemabhururu aka nana Mutsvangwa zviri kumusekesana nemaminista nemaMPs ana akatoonekwa kuti Chiwenga hapana because dai Chiwenga anga ari munhu ari serious chaizvo ungadai vakasacrifice kubuda kuzana ungadai vakasacrifice kujoinana nemaopposition leaders yesai vari kushanda kuita chinhu chimwe chete
kana kuti ungadai uri kurwira maelection akabirirwa uri kubudisa ma-V11 emaelection mabirwa akaitwa munobvunza Chiwenga hazvisivi zvese here mimi Chiwenga haasiriye here wokurova Chigumba hada kuverenga maelection imi maZimbabweans kana muchitarisa politics tarisai pachokwadi chaipo chaipo muona zvine zvichiitika mani aikuona kuti Chiwenga akanaka Chigumba haana kuda kubudisa maelection 2018 here kudaidzira maelection echokwadi Chiwenga haana kupinda here akarova Chigumba mbama mazuva apfurwa anhaya saka moti akapfurisa vanhu ndiani kana muchiramba kuti Chiwenga haasiri akapfurisa vanhu and at the same time mazuva iwayo wiki rimwe chetero ndo vanhu vasati vapfurwa Chiwenga ndo paakarova Chigumba mbama kuti vanhu vazopinda murodhi handiti nyaya yekuti paya pakuitwa misari yanga yakuitwa mavhirinyongo murumu muya maiwerengo manhingirikini here muya handiti manga makuitwa masaramusi here munhengi muya kusvika Chiwenga akatsamwa vanhu vakatsamwa vanhu vakapinda murodhi Chiwenga ndiye akatokonzesa kuti vanhu vapinde murodhi vanhu vakapfurwa ende vapfurwa futi vanasanyatwe ndo vanga vari uko vakati Chiwenga haasiriye ndisanyatwe vakati haasiriye ende vatora vafana vezani vakapfekedza uniform vakaisa makomanda emasoja emukatimo saka Chiwenga ndiye akarova Chigumba akavhiringidzisa election dza2018 saka moti Chamisa ngaenda abatana Chiwenga azoita bosi wachamisa papi Chiwenga nhasi kana bosi wenyika ende azonaka papi munoti kwa Chiwenga akanaka chiudzai nyika kuti akanaka papi Chiwenga ana utsinye muchinda wemanimi ana utsinye usingaiti munhu uya mani dhamani uya 2018 akakwapura Chigumba mbama Chigumba akasiya kudaidzira maelection echokwadi akanyembera vanhu Chigumba zviri pachena ende zviri kuzikanwa 2023 aingokambena achitaura zvisina nebasa ra 2018 achitaura zvisina nebasa rekushishidzira vanhu nyika ino kuti isvike pairi panapa of course of Chiwenga naChigumba especially Chiwenga uya anga akamira handiti kurova mbama aita ndiye akanga aita murambo tichakudhifenda ende ndiye kurova mbama Chigumba here nyika kuti ife kudai zvigananda zvizare kuti nyika ibiwe kudai so vanhu vapere kuuraya kuparara kutosvika kubaya majekiseni munofunga dai Idi anga asipo vanhu vaifa here vanhu vaibaya majekiseni here vanhu vaipera kufa here vaiparara here saka imi kana muchiti Chiwenga Chiwenga anaka nhasi nekungobudisa shoko rokuti zvigananda imi way meaning yari kushandisira zvigananda sei abudisa izvi nhasi no 2018 haana kubudisa nyaya yacho sei even 2023 pamaelection apa haana kuzvibudisa sei nenyaya yekunyimwa chigaro position Chiwenga kana achida kurwira democracy kana kuti kurwira kuti nyika isununguke ngaende anosapota maelection akabirwa anoziva kubvira 2018 anozvisiva zvese izvozvo 2023 ngaende anosapota nyaya yemareforms ngaabudise muromo wake sei akanyarara saka akona kurwira vanhu kujoina mawhatsapp group kujoina mayoutube matiktok kungojoina machannels kuteera vanhu vari kupuwa mari vakatengwa kuti vakambenere Chiwenga isai munhu wamunoziva kuti nyika mangwana inofuma ichinaka mangwana zvinhu zvinofuma zvakagadzira Zimbabwe inonaka hakuna munhu ari pamasanction munhu ane zviwi zvake ane mhosva dzake munhu ane utsinye